Genesis 21. Kuberekwa kwaIsaka. Zvino Jehovha akaitira Sara nyasha sezvaakanga areva, uye Jehovha akaitira Sara zvaakanga avimbisa. Sara akava nemimba uye akaberekera Abrahama mwanakomana munguva yokukwegura kwake, panguva chaiyo yakanga yavimbiswa naMwari. Abrahama akatumidza mwanakomana waakaberekerwa naSara zita rokuti Isaka. Mwanakomana wake Isaka paakanga ava namazuva masere okuberekwa, Abrahama akamudzingisa sezvaakanga arayirwa naMwari. Abrahama akanga ava namakore okuberekwa 100 paakaberekerwa mwanakomana wake Isaka. Sara akati, Mwari andivigira kuseka, uye vose vachanzwa nezvazvo vachaseka neni. Ndianiko aizoti kuna Abrahama, Sara achazorera vana? Asi ndamuberekera mwanakomana panguva yokukwegura kwake. Hagari naIshumairi vanodzingwa. Mwana akakura uye akarumurwa, uye pazuva rakarumurwa Isaka, Abrahama akaita mutambo mukuru. Asi Sara akaona mwanakomana akanga aberekerwa Abrahama naHagari muIjipita achiseka, ndokubva ati kuna Abrahama, dzinga mukadzi murandakadzi uyo nomwanakomana wake, nokuti mwanakomana womurandakadzi uyo aangatongogowani nhaka nomwanakomana wangu Isaka. Nyaya iyi yakatambudza Abrahama zvikuru kwazvo, nokuti yaiva nechokuita nomwanakomana wake. Asi Mwari akati kwaari, usanyanya kutambudzika hako pamusoro pomukomana uye napamusoro pomurandakadzi wako. Teerera zvaunoudzwa naSara, nokuti muna Isaka ndimo muchaverengerwa vana vako. Ndichaitawo rudzi kubudikidza nomwanakomana womurandakadzi, nokuti naiyewo mwana wako. Mangwanani akatevera, Abrahama akatora zvokudya neguchu rendewe rine mvura akazvipa kuna Hagari, akazviisa pamapfudzi ake. Ipapo akamuendesa pamwe chete nomukomana. Akaenda uye akadzungaira ari mugwenga reBheerishebha. Mvura yaiva muguchu redewe yakati yapera, akaisa mukomana pasi pegwenzi. Ipapo akabvapo akandogara pedyo naipapo, nhambwe inenge ingasvika museve, nokuti akafunga mumwoyo make akati, handingatariri mukomana achifa. Uye agere pedyo ipapo akatanga kuchema. Mwari akanzwa mukomana achichema, uye mutumwa waMwari akadana Hagari kubva kudenga akati kwaari, zvaita seiko Hagari? Usatya, Mwari anzwa kuchema kwomukomana paakavata apo. Simudza mukomana umubate noruoko, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake uye akaona tsime remvura. Saka akaenda akandozadza guchu nemvura, ndokubva apa mukomana kuti anwe. Mwari akava nomukomana pakukura kwake. Akagara mugwenga akazova munhu aipfura nouta. Paakanga achigara mugwenga reParani, mai vake vakamutsvakira mukadzi aibva kuIjipiti. Sungano paBheerishebha. Panguva iyoyo Abhimereki naPikori mukuru wamauto ake akati kuna Abrahama, Mwari anewe pazvinhu zvose zvaunoita. Zvino ndipikire pano pamberi paMwari kuti hauzondinyengeri ini, kana vana vangu, kana zvizvarwa zvangu.
ndiitirei tsitsi ini nenyika yaugere mairi somutorwa, kuti sezvandakakuitira tsitsi uchaita zvimwe chetezvo newewo. Abhurahama akati, ndinopika. Ipapo Abhurahama akamhan'ara kuna Abhimereki pamusoro petsime remvura rakanga ratorwa navaranda vaAbhimereki. Asi Abhimereki akati, handizivi akaita izvozvo, iwe hauna kundiudza, uye ndatozvinzwa izvozvo nhasi chaiye. Saka Abhurahama akauya namakwai nemombe akazvipa kuna Abhimereki, uye varume vaviri ava vakaita sungano. Abhurahama akatsaura sheche 9 dzamakwayana kubva kuboka, uye Abhimereki akabvunza Abhurahama akati, sheche dzamakwai idzi dzawatsaura dzinoreveiko? Akapindura achiti, gamuchira makwayana 9 aya kubva muruoko rwangu sechapupu chokuti ndini ndakachera tsime iri. Saka nzvimbo iyo yakanzi Bheerishebha, nokuti varume vaviri ava vakapika mhiko ipapo. Mushure mokuitwa kwesungano paBheerishebha, Abhimereki naPikori mukuru wamauto ake vakadzokera kunyika yavaFiristia. Abhurahama akadyara muti womutamarisiki muBheerishebha, uye ipapo akadana kuzita raJehovha, Mwari wokusingaperi. Uye Abhurahama akagara munyika yavaFiristia kwenguva refu. Uku ndiko kupera kwechitsauko chino. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake, uye Mwari akukomborere mudikani akuitire zvakanaka.